zviri sei ndadzoka zvakare nedzimwe nhau dziri kubva kuitika kuta kwandikuita kunoku mura to the rarest maititi vekate family miyo zvokwada ndikura nhema chiri kuita kuti ndinginzwe kutaka kusunuka ndokuda kuseka kuti nhau yekuti maititi nhasi vaenda kuprisons zvokwadi ndaisaziva kuti kuprisons I don't know if it's allowed for me to start laughing right now kana kuti kusekerera kana kuti kubatwa nesedzwa nokuti zvokwadi ndaona vanhu vachichukucha I didn't know kuti kuprisons kunoitwa muchukucho I didn't know kuti vanhu vanokurunga takasingazvizivi vanhu vakurunga vanhu vachukucha vazondakidza ndovanganga chichukuchira ndofunga vachinda ndo mabodyguard aya manyowanazi awedzerwa aya handizivi asi avandochukucha vakati aiyoyo vangachita vakatikucha vakati kuburkina faso vachiinda vanongototaimira pamwe vaviri zvavo varume vacho ndisikandizoti vakavazovachazango zvichivamba sei azondinakidza zvangu ndiani ndivamupurisa vanga vachinyatsa kumonita vanhu vese ndokuinda zvavo ivo vamugadziri vaya kutokudotora kudai so ndokuinda zvavo nemunhu wavo vachiinda slowly vachiwa zvakazvinakidza vanhu vakati am I the only one anotisa kuti vamupurisa vaenda kundotora munhu kuti aiwasve komoinda ikokoko neburkina faso hakusiko dzoka uchiinda zvakazvinakidza zvazvo asi vanotamba kutamba zingapota nditozi kuti nekuda kwei vasina madance group vanhu vekuprisons kuda vana wasatizi kuti vana madance group asi chandaziva ndechekuti nhasi muzuva ranhasi rino romuswa 2 October 2020 I learned and stated kuti vanhu vari kuprisons they can shook their Burkina Faso. I didn't know ndatanga kuziva nhasi kozototi ndofunga nhasi vatapirwa vavati vachitanza kuti aiwa tanaki vasingamboiti tichiri ipapo zvakare ndingangoti turu kanhau ndofunga kanga chasekuti tenderere kamaititimura nhau iyi pekutanga pandakaiona ndikangoti I don't know kuti chi vanhu vari kuitana magosti ekwati chi zvinoitika zvemagosti izvi saka ndakati ngandisaya nazvo ndokubva ndazonzwa malive aiitwa pepe tonzwa live yekutanga panzi chi pane munhu akanga apotsata sei andida kundiuraya achida kufurirana nawasu nyayo ndikangotifunga kuti hamene kuti inhau dzavo dzavanenge vachiitirana kati ngandisiyani nazvo izvi bcause handizivi kuti chii chikunyatsa kuitika ndokusiya pepe ndasiya pepe zvikazoti aiwa kune munhu unonzi patricia wakazengoozi nanhingi mwe watodipo third party ndokuzenge vada kukweretesana mari ndokubva wazodini vadini zvichifamba zvichitenderera inhau I don't understand it masitacho awandisa apinda zvobva zvabva pakonze uyu inoreva nyama uyu wakanga wabva kuzvishava neuyu ukandawa unotsvaga business ukazodini mapati anga achipinzwa pari kati this issue I don't understand it let me just leave it ndobva ndasiya asi ndobva mbura vazoita live stream pakuita live stream chandakwanisa kungobata ndechekuti paiva neuseko hweushamwari ndo zvandakwanisa kubata kuti this one yanga ine madepartments ekuti uyu akazenga ari shamwari akazoita pati kazodi chiitayo ndokubatsirana nekoko ndo zvandakwanisa kungondotsa one thing kuti inhau yekuti yanga iri eseko yeushamwari hwavo asi wakazina nepamwe nenyaya yeguhwa pakati pemashamwari uyezve kuti mumwe akafungira mumwe kuti anga achizoshayika pakuti mari itogwe vachishandisa wasu ndo zvinhu zvandaona kuti main cause yazoita kuti paitwe live iyo ndikati sorry zvavo kunamura wish you the best kunani kune anonzi Patricia wacho iyeye uyo nekuti iko tozokunzi itori kesi yakatoenda kunomhanga kwatisi kuti zvazoti and all the best zvakare kuna wasu wacho PA ndo zvandokwanisa kutaura kuti iyi nhau inini yatisa kunditi confuse nekundikadza at the same time chingoti aiwa dai Jehovha musi kwedenga wadi varamba vachikuprotecta ndo zvinokwanisa kutaura tochibvepo tendadi pamacomments vanhu vekuradio ndo zvanga zvinakidza izvi ndo zvakunyanyofarira hedu vamwe radio vasikana svika nhamo aiwa pedi kudini kusheka purpose yekufadza vanhu tiri kura nhema yakapenga zvikanze I've been trying to find a way of doing this unozviita sei I'm hearing a beautiful backing vocalist so recommendable I am more than happy to donate some money to this worthy cause nekuti vaenda nemapedzi zvakare ndofunga kupi kuprisons zvikanzi nice one maititi God bless you nevamwewo zvakare vamwe ndokuti zvakare I love this woman vamwe vakati aiwa so sweet kurungai vamwe vakurunga kudaiwo zvino zvavo vakadzi vavo vamwe ndokuti aiwa awaiting ichi takamira zvedu vamwe kuti vaende ikokoko good job mura may God continue to bless you and your family vamwe ndokuti no matter what just notice the green dress but vanenge vakasungirwe handizivi kuti nekuda kwerika I don't know vamwe vakati zvakare
true bless here I love chi maiti zvokwadi zvakakuita vamwe ndokutiwo zvakare I really love this woman. She is a free spirit. We dress we green apedza machi we dress re green uya ndachingora kuti anga chichukucha chinda kudofunga kune uyu yanzi new security yawedzerwa wapedza ma sports ndo zvimwe izvo God bless you. Asi vamwe ndofunga ndovangada kuvhunza kuti nekuda kwei vanhu ivo vanenge vakanzi vasungwa vachizopuwa entertainment purpose ndei. I don't know kuti ndingapindura munhu ndichiti ndanditoziviwo asi ndofunga kuti kana ndoti hangu theory kana kuti assumption kuda panguva iyoyo kuti nguva zhinji vanenge vakangotarisana kubva musi wa31 January kusvika musi wa31 December vanenge vakangotarisana saka kuda vanembopota vachimbonziwawo ngavamboziwawo kana vambonziwawo entertainment here and there kunyange zvavo vari vasungwa. Maona manje kudai koko ndosaka vachizofoma mabhendi aya vanenge vachita makwaya vachitamba manetball vachidi kuitira kuti zvokwadi imagine kuti unenge wakatasana madziro kubva vira kusvika hazvizogoni kuda nhau iyoyo kuti vasazopinda mudepression nekuzofunga dzimwe pfungwa dzakaipa vanombopota vachita sei vachimbowanirwawo something vachimboririsa kuda ndangariro. I don't know veduwe kuti inhau yei saka ndoona sokuti kuda ivo vachoni vari kushanda iko kumaprisons nevakuru vacho vanenge vachiti kawani entertainment vanoziva zvavari kuita. Tobva ipapo toenda pane nhau yandaona kwaBudiplot Mako yani yababa Harare vanzi ivo vanyorwa muHerald kuti GT musician Baba Harare is suing a United Kingdom based music distribution company Jacaranda Media Group for nearly £45,000 in royalties and seeking an order for cancellation of their contract. Dochi do sandaona apa tata kuba Harare vaizosungisana iyoyo Jacaranda yacho ndeipi who owns Jacaranda ndomanena paarticle kuti ndinoverenga kuti who exactly owns this Jacaranda ndotombofunga kuti tamino kuti itori varungu here kana kuti vachi manoona kambani iyoyo ende kuti vazosuyiwa naBaba Harare zvanga zvambonyanya kuita sei. Muarticle makanyorwa kunzi GT musician vasuwa veUnited Kingdom based yekera iyoyoyo nekuda kwekuti Baba Harare Boni Braveman chizvino is also suing Chelsea Guvamatanga and Jordan Mangwiro as second and third defendants. Baba Harare through his lawyer Mr. Asha Mugia has since issued summons demanding that Jacaranda Media Group Guvamatanga and Mangwiro pay him 17,500 in royalties for music sold, 25,000 for breach of contract and order in cancellation for distribution of his music. So my manager I don't know asi handisi kuti chichaitika ipapa pakati pavo ndo chirungu chandangohwa kuti cancellation and order ndo zvandawa saka asi kuti chagomera kopi nyau asi ndaiona kwani kwaBudiplot Mako kupage kwavo ikoko macomments panguva yandaona nyaya anga asati avapo. Tobva ipapo tenda pakuti zvakare Budiginimbi vakunyorwa pamakati box posters kuti Mr. Zimu Celebrity Ginimbi celebrity yacho ni yanga yakaoma ino CELEBRITE Ginimbi ndokubva patonzi ndofunga FF dollar ndofunga munhu yandokumira murodi kana azvina kushata. Tobva ipapo tenda pakati here invite zabuda kudombosha hanzi na manager wa Budiginimbi no invite, don't drive for nothing to the mansion. I swear she always does the most with these invites. Higher ipapa someone will go will go and you've been warned nemiwo muchinyanya kukara mafaro mukarona muno ndokubva taona munhu wacho ndo manager wa Budiginimbi zvokwadi handikura nhema chivakashure Burkina Faso yavo. I don't understand. What I can say is this chivakashure is perplexing. Ikaita imwe design yakanaka singamboita yakanaka inenge ichita ziendana kuenda chinda ikati vineki ikadzoka ikati triangle ikati circle ikadzoka ikata zvayakaita vanga vakachena even the front faso yachoni very beautiful indeed chakanaka mukaka urungwi nesutu yavo track sutu yangu akapfeka zvanga zvakanaka ndokubva ndandoverenga post yani ya Miss Shali official yachoni 10 October just around the corner at Ginimbi white mansion party. If you haven't received an invitation from me with your name on it, please in capital letters do not show up
we respect your time and wouldn't want you to waste it driving to the mansion. Handitika zvanzi strictly by invite. Zvanzi aiwasi takambogadzira mafake permits tikati ekufambisa chaiwo. Saka what is a party invitation? Tinogona futi kugadzira fake geologist. Zvikanzi nevamwe zvakare, who is that une fallen chi Burkina Faso? I don't know. This is cute. This is nice. Which bottle shape is that? Who be that? Vanhu vagwadzirwa kuti wati udzirire chii kuti tisauya. Ndo zvavagwadzirwa izvozvo vanhu vakatanga kuti sei kuweka. Zvikanzi avazvigwi vanhu ava vanotongouya vanhu kunotoona vachinzororoka vari pamberi pegedhi. Ndo zvavanoita vanhu. Black person anonetsa kuti sei kunzisa zvikanzi nevakuzimi celebs kuInstagram. Kinibi manager, Miss Shelley officer speak. The mention of awards is only for those who are invited. Getty Crashers change of plans. If it's for those who are invited, why post it on social media? Manje tinenge tiri ko by fire by force. Nevamwe ku Instagram uko. Zvikanzi hanzi iwe hanzi ne-invitation with the name on it. So even if it's on social media, your name is on it as well. Saka ndiko ndikoko. Vamwe ndo kuti sei ndo kutanga utopopotera munhu ushu. Zvikanzi nevamwe, she always does the most with the invites. So unnecessary. Why would people go where they are not invited, honestly? Nemiwo muchinyanya zvokwadi. Ndivamwe kune vanodana here nevasikana kana kuti chii chinenge chichiitika ikoko. Ndivamwe manager anomudii munhu yeyuyu. I don't know. Nokuti manager wacho ni hot simbi. Zvikanzi we are going to munhu wamwari Prophet Javas all black party food. Zvina kushata. Zvakangonaka zvakare. Tozvitenda chiti yemeni iyoyo. Tichiri ipapo zvakare munhu wamwari Java wakabda kugirwa musvuvu. This musvuvu, I don't know the theme of musvuvu. Kuti ndewei asi vakagirwa kuti azai kuti potato. Vamwe vakadanza kuti what be that now? What be the sweet potato is that in your head? I don't know. Svika vakatobvunza zvakanaka here vanhu vakati vaitoita buda ta interview nanasi Karuvaive. Vanhu vakati news tera vamwe vakati vakakufitai vamwe vakati I don't know. No one. It's nice. Munhu wamwari zvakanakawo ndobva wasiya pama advice avo akasiyana siyana ukuti neta tapukere kuma advice avo kudanoda vanhu chi vanenge vane zvishandisirwa isusu hatisati ane zvishandisirwa zvachoni kana tudhura zvinongotosha kuti ndoiwanepi yekutenga ice lolo chairo. Saka regai ngoti ndo zvandanga ndava nazvo muvhidhiyo muno ndichakubata zvakare pachikamu chinotevera.